Muri yeZimbabwe tadzoka zvakare tine update yaGift Siziba Ostallos uyo anova deputy spokesperson webato Citizen Coalition for Change uyo aimbonzi anga asungwa pamazuva adarika ayo. So panapa muri yeZimbabwe tiri kuuya neupdate yataona yanyorwa neZRP Zimbabwe Republic Police paFacebook page pavo. Vataura kuti zvoni havana kumbobvira vakasunga Gift Ostallos asi vari kuti vakamubvunzurudza. So vataura kuti marumors aitenderera on social media anga ari fake. So panapa vanyora vakati ZRP disputes social media postings alleging that Gift Ostallos was arrested by police while conducting door-to-door campaigns in Bulawayo on 9/01/2024. The police only approached Gift Ostallos and his campaign team to account for what they were doing after receiving complaints from members of the public. Gift Ostallos was allowed to go, therefore the police dismisses the social media postings with contempt they deserve. So panapa varitaura kuti ayo vakangodedza Gift Ostallos ndokumubvunza zvaimubvunza mushure mekunge pane vanhuwo vaicomplainawo vemunzvimbo yaanga ari achiitira mador-to-door campaign ake vaimubvunza zvakamubvunza ipapo ndobva vatomusiya ndobva aenda. So muri yeZimbabwe ndo nyaya yazobuda ndokwamaperere ayazoita nyaya iya ndo update yatakapromisa kuti tichadzoka nayo panapa tichikuzivisai kuti chii chaicho chiri kutora nzvimbo. Vari kutaura veZRP kuti aiwa vanhu vanga vatanga kutoposta kuti asungwa hazvisirizvo hasisi chokwadi. Gift Ostallos takangomutora takamubvunza hatina kumusunga. Ndo nyaya ndanayo ndakakubatirai Panyaya version pandinokupai maupdates nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika. So kana chinge iri first time yako kusvika panapa sakangana kusubscribe handibhadharise mahara, ucomment, ulike, ushare. Ndoramba ndichidzoka ndichikupai maupdates nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika.